vanhu panguva ino vaya vachibvunza vachiti kuda kwashe Tagwirei akazova dokta kutanga rini. Unoda kuti ZANU panguva ino iri kufambisa maposters emaflyers ari kunokwa kunzi Tagwirei panguva ino ari kuya akalebhuliwa kunzi dokta. Vari kuya vachiti YTSccc macertificates acho ekuti this man is a doctorate. Saka pane mashoko ari kuda panguva ino yatoona kuti vanhu vakatsamwa vakagumbuka aiwa vachiona kuti vari kungokutorwa vari kungotambiwa nemacrooks munyika yeZimbabwe. Kuti subscribe like on the bell icon. Nokuti mavetera anouya panguva ino achiposta this post achiinvita vanhu the launch of the presidential input iri kuonekwa ichinzi vendors for ED empowerment program. Namuri kuona this picture rina ari kunzi Dr. Kuda kwashe Tagwirei wacho na Tungwarara panguva ino vachiva vachinzi ndo vakuona vachange vachi preside over this input. Vanhu vanapatona ZIM inotanga icha question achiti when did Kuda Tagwirei become a doctor? Tatina mavetera, since you can't prove his doctorate, are you not corrupting your ministerial assignment with this post, honorable? Vanhu vanouya vachipindura vachiti, when are Zimbabweans going to have a forum or a symposium which explores the mushrooming of ZANU-PF criminal cartels and their impact on the economy of Zimbabwe? The discourse around the scourge of corruption and the involvement of the executive is needed on this nonsense. Where are the young women? I think the title of this needs to change. Also, where did Tagwirei get his doctor title? Is it real? Lastly, where are the young women? Havasi vari kuzvinyanya here baba Tagwirei. This is embarrassing. Youth empowerment, really? This is just a billionaires club who looted state resources and now posing as mentors and the politicians, pretending to inspire while presiding over national decay. Meanwhile, the real youths are jobless, very hungry. Mashokano yachikomendwa na someone else. When I comment section medu mbotu zoma funguro emu kudi pamsope now e. Subscribe or like, hit on the bell icon.